Happy Sunday to you all. This is Dr. Sidney Mukonosho. Every now and again, with Ultimate Healthcare, we go out into the communities and we like to offer free screening. Free BPs, free blood sugar, basic weight and BMI. Zvinhu zvatiri kusangana nazvo zvinotyisa. Maresults atiri kusangana nawo evanhu vari kutofamba vachitoronga upenyu vane maBP ema200 over 110, sugars above 20. Let me just explain. So blood sugar must never go beyond a range almost of about 3.3 to 7.1. Asi unoona munhu ane shuga ye25 achifamba. Unoona munhu BP must never go above 140 over 90 generally. Unoona munhu ane BP ye200 over 110 achifamba. Let me explain. Yepazasi yamunoona yaya BP ikadarika 90 yatokwira. Ikasvika 100, it's now an emergency. Ikasvika 110, kana ndiri doctor ndiri mukliniki ndandichimwa tea, ndinofanira kutosiya kumwa tea yangu to attend to that patient because anything can happen any second. Nemunhu iye tsinga dzinoputika. Yatinoti pressure, inonzi blood pressure yeye. Pressure iri kufamba neropa. Zvino material yakagadzira tsinga dzinofamba neropa haigoni kuwithstanda pressure inodarika 140 over 90. So you kana uchifamba ne BP yako ye200 over 110, tsinga dzinogona kungoputika uchifamba. Ndopa pamunonzwa kuti munhu akangokolapsa akadonha onzi akarwa nezvii kana akaroiwa. Iyo nyaya yokubhilivha muuroyi ndo yaita kuti tirambe tichingoexperience the same things over and over again without anyone stopping to say naidwe because atiri kungopera the same way chiko chiri kuitika. Kune mhuri dzinofa the same way. Anongokolapsa achifa achikolapsa achidonha. Anonzi macardiovascular or cerebrovascular events. Itsinga dziri kuputika. Hapana kana muroi kana one. I don't know what needs to happen, but I would make a few suggestions. One, if you own a business or if you're a CEO at a company, don't be able to take a BP machine. Inoita $25. Motesta vashandi venyu vese. Any mushandi and a BP iri above 140 over 90. You link them up to a doctor and get them started on treatment. You are saving lives. I'm saying this because you are literally sitting on a ticking time bomb. That person will collapse in your business, and then you now have to foot the bills and whatnot. But you can also save a life. Mishonga ye BP haidariki $5. Mizhinji yacho haidariki $5. HCT neta $1. Munhu otosvika pakufa kuvigwa nekusada kumwa pirizi $1, $1 per month. Sugar is even worse. Sugar kana yadarika 7. Of course kana uchangopedza kudya inokwira mchana kusvika kuma 8, 9, but inodzika below 7. Kana wafamba neshuga iri kuma 20, zvinochitika muropa rako ndezvekuti shuga iyoyo inenge ichiita kunge acid. Pese payasvika iri kupisa. So pese panopfuura neropa inenge ichipisa. Chinotanga manerves. So ropa ndo rinofanira richifidha manerves. Manerves ndo anofamba nemagetsi emumuviri. Manerves ayandanga kufa. So ndakada chiveve kumakumbo, chiveve mumaoko. Pana akatoniterera izvo zvaari kuzvinzwa zvinhu zvandikutaura izvi. BP neshuga yacho zvinokonzera chiveve mumaoko, chiveve mumakumbo. Next thing was zvimwe zvinogona kuitika ndezvokuti maziso anotanga kusaona zvakanaka. Nokuti kuseri kweziso uko kune inonzi retina iriko, kune tsinga dziriko dzinozvimba, dzinotsva, dzinogona kuzokonzera kuti retina yacho idetach. BP, sugar, zvese zvinokonzera kusaona zvakanaka.
munhu akasaona zvakanaka anodii woyo wamhanya kwaoptician. Optician uya anongopa maglazi, munhu otoswera achingopfeka maglazi achichinja maglazi, but problem haasi maglazi, problem ishuga nebp. The other organs dzinotargetwa nezvirwere zviviri izvi, brain, heart nemakidneys. Ukaenda munoitwa kidney dialysis, vazhinji vakagara imomuya vanhu vane shuga nebp dzisina kurapwa. Veduwe zvinhu izvi totofira zvinhu zvakapusa kudai, totofira zvinhu. Vana mai vedu vanga vasinaenda kuchikoro vaingoudzwa kuti une bp imwe HCT, vakamwa ACT dzavo vakararama upenyu hwavo hwese. Iwe nekungwara nechikoro chese chauinacho ndiwo uri kusora uchitenderera uchitsenga midzi nebp ye200 of 110 unofa. It's that simple. Shuga dzamurikufamba nadzo idzi zvivanze ndinomwa mvura, ndomwa zvakazodai. Veduwe musaita zvokutamba nechinhu chakaita sediabetes. Diabetes inokuuraya, inokonzera kidney failure, inokonzera anonzi silent heart attacks. Unoita heart attack isina kana pain, mwoyo unenge uchitopera. Ndosaka wakufema kunge ndere, uchifemera padenga, uchiuraya mwoyo wako. Mwoyo unozvimba nenyaya yebp, ukafamba pano neapa wakutonzwa kutorwadziwa. Handizivi tobatsirana sei, asi kuda tikatangirana mumabasa nemumachechi. Vafundisi, please, kana muchinzwa zvandiri kutaura izvi, vanhu vari kufira mahara, kutoswera muchitoenda kumafuneral nguva yaMwari yanga yakwana. Hapana nguva yaMwari yanga yakwana. Please, ngatibatsiranei.